Ndakarwara kubva 2012 nehips. Kubva ipapo nanhasi haisati yapora. Ndakamubvisa kuchinhoini nemari yangu. Uya kuno ndakanzwa kuti hips inorapwa nechivana. Vanzi hips yakaitwa mutombo. Iye kuti imi munayo imi tinayo havanayo. Ndobva vaenda vakanorapwa. Varapwa vamwe vaenda vapona. Ivo ndokavasara nayo. Handini makwavo. Saka pavakaenda vachitsvaga rubatsiro kuti inorapwa kuchirwere. Kana ini ndinoirapa, mozouya totaura basa. Zvikanzi tiri kutoda iwe nini ndinoda kutokupedza nhasi uri kubva pano uri chituna. Tinokuchingamidzai muchirongwa Dare raMambo. Zita rangu ndinoitwa Anesi Tasha Mahachi. Munyaya zobuda mudare ndeyekuti hanzvadzi yainge ichipumwa uroyi nehanzvadzi yake nemwana wake achinzi ndiye akamuroya kuti ange aine herpes. Izvi ndozvaitika munyaya iyi. Kana mauya kuno musatiratidze behavior iyi yekuti matouya kuno muchitosora kuti ndakaita kune imwe koti. Hatingazvizive. Handina kusora. Mamuno majeka. Handina kusora. Ndauya nekuti ndakashedzwa kuti uyai kuchifu. Vari kubvunzwa mari yedare. Pavari kubvunzwa mari yedare ndo yavasina. Tikati tichitaurai kuti inouya rini mari yedare. Ndopavari kumudzangano kuti takamboenda kuko ndiri kukoti. Handiti makwava. Ndopatikuramba kuti kunokuwi. Kuno kukotiwo kuti ine mitemo yayo. Chamavinga kuno nyaya dzedu isu amai hadzisangane. Mukaona tatoti chiitai kuti tivadane mutaurira ukama hwenyu kana kuti uchii hwenyu. Handiti tinoita kuti panenge pachitori nenyaya yamambo ipapo. Koti ine nyaya dzayo. Ndizvozvo. Isi tine zveduwo kuti. Ndizvozvo mambo wangu. Saka asi mari handigoni kuiti inini handina kuti ndinoiwana apa mangwana kana kuti rini. Kana ndaiwana ndinouya nayo. Dai ndakapiwa time yekugadzirira ndainge ndakatsvaga mari. Vepasera apa vanopati muna grain chipi. Muno. Aidara mutauro mai muchangosvika dzenyaya. Isai mweya wekudherera zvinhu. Hakuna kudherera. Handina kwandinotaura. Chingoteerai mambo achitaura. Dare redu dare repamutemo wenyika yeZimbabwe. Namtida wapedzi wapaitwa rini. Tichitambura kuva navo mambo. Vanofanira kuziva kuti tikuitei. Wotora kuzozviita kuti toda kuzviita vachiziva. Tikuitwa zvinhu nevanhu vanofanira kuzviita. Mungati mauya kudare raMambo moti ndiri kukoti uko. Aiwa zvokukoti kwenyu ikoko nenyaya dzamina dzokoti hatinei nadzo. Pano mune nyaya yenyu iri pano yakamhara zvikuru. Mungafunzira kuti matare pasi pemuti haasa idare rakakwana rimwe. Rinotori dare rakatozvimirira rega. Signature munoiziva here? Ravo. Ndeani? President. Ndakachitaura mundidari. Kana mandozviziva kuti mundibai. Mundidari. Nyaya kundine. Ndaitinzwe mambo. Ndaitinzwe kutongogara kwavari kuita. Nyaya kudherera ndokusvika. Chendaitore Ndini mambo. Motaurisa. taurisa nyaya Mambo vanhu kuti zvii zvamuri kutaura. Ndinogara kuAijapu paplot number 6 yaMaizi wangu. Ihanzvadzi yangu ndiye anonditeerera. Saka pane kutaudzana kwakaitika. Ndobva anditi kusvika musi waHwani munge mabva pano. Iyi nyaya yakaitika musi wa27 nokunditi musi waHwani munge mabva pano 1 January 2025.
indirepo 5 years tichigara paploti papo. Saka ndakatorimawo sekurima kuitowana senguva ile. Saka nyaya yakandinetsa ndeyekunzi ndibve pasina mazuva. Ndiyo nyaya yangu. Madi angazieni. Ndiye anoteera. Ndovaita zii. Maita ngazii. Avaita sekula vangogara kwezi navo vozongokauda vakupa mutombo wakadini. Ndakarwara kubva 2012 nehips. Kubva ipapo nanhasi haisati yapora. Ndinorwadziwa. Saka ndopakanzi nevamwe madima amboenda kune Chivanhu. Ndobva ndaenda kuMeburain. Kusvika kuMeburain kuye zvikanzi nasekuru zvikanzi uyai nehanzvadzi yako. Tavaipa madzingirwo. Mambo mukudzingirwa nyaya yekuti ndakaenda sei kun'anga. nyanga yakazonosvika kuti kudii. Zvakanzi ndiuye nehanzvadzi yangu. Ndo havati kudii. Vakabvume. Akabvuma. Hanzvadzi yati makazoenda kun'anga iyi. Takaenda. Ndobva n'anga yati kudii. Takaona vasiki. But kuhepsi inoda n'anga. Inoda kuuya nehama. Uroi. Vangoti uyai nemumwe ukama uri muchisaranguve muchinzwa nese mupamuchi Pahepsi. Kuti murapiwe zviri kukurwadzira. Saka hanzvadzi yakati mazoenda kun'anga sei. Muri munhu mukuru asi ari pasi pemunhu. Una mutama ipiwo. Muri marogara kumba pangu. Mazonosvukira musha wangu sei. Muratinzwi. Amai, mambo vari kuti zviri kutaurwa nehanzvadzi venyu mazvinzwa here? Ndazvinzwa zvaari kutaura asi hazvisiri zvamafambira zvakaita. Akanditumira meseji iri mufoni achinditi ndiri kukumbira undiperekedze kunotora bhethi remwana unoita witness ndoungani witnessiri. Ndikati zvakanaka muuye. Tikawirirana vakauya vakanditora pamba tikasvika kuNebhorini. Ndakabvunza kuti chii chinodiwa pakunowitnessa bhethi remunhu mukuru. Zvikanzi hakuna chinodiwa, kunodiwa muromo wako. Zvekuti tikuenda kun'anga hazvina kutaurwa. Ndobva tafamba tasvika kuHarare, takaenda kuNebhorini. Tiri mumota vakati tinonotora munhu anotibatsira. Inini ndakafunga kuti kuri kunotorwa munhu anoziva mumaofisini andambotora mabhethi evanhu vakuru. Zvemuno munyika medu kunodiwa vanoziva zvemukati. Ndobva tasvika kwekwe. Ndobva takasvika vabva vandipandukira. Hanzi andei mukati. Ndikati aiwa tiri kutora mota taimi yekuti kumabhethi kuvharwe. Zvikanzi pane munhu wachona ndiye watinoda kuenda naye mukati. Ndikati ndinopindirei mukati. Mota ngaiuye sekutaurwa maita. Titorwe tiende kupi? Kumabhethi. Kumabhethi akutorerwa mumba. Mwana wake uyu ndobva atanga kundipusha achinditi pinda mukati. Pinda. Ndikati aiwa hamundidaro. Zvingani zvandakakubatsira hanzvadzi. Zvaungati nhasi kana dai papa nechakaipa kana dai wanga wati uda kuenda kun'anga haundivanzire zvemutoo iwoyo. Taifanirwa kubva kumba ndazvipira ende inini kana uchiti zvakanzi kuri kudiwa wedzinza. Handingamirire dzinza ndiri inini ndotori mudiki kwauri kune mukuru ari kuno kuHarare kuchitungwiza. Kosei usina kutora iyei. Zvikanzi tiri kutoda iwe nini ndoda kutokupedza nhasi uri kubva pano uri chituna. Nemwana wake ushu. Unotobva uri mukofini akandisunda akandipusha achindifotsa. Tiri pagedhi pen'anga yacho. Ndikati inini handipinde iwewe dai waida kuenda kun'anga haundivanzire
tainge tauya tichiziva kuti takufambira zvedzinza tikugadzirisa dzinza kana izvozvi usinga ndizvore baba makaenda navo munditikokwendepia masekuta kumano makavadzoza ini makanzi kudini nen'anga pamusoro peyetu makanzi pane ari kuzviita vakati izvomwoye nehwani anga ari mwari ari mamusiri ngari kutusi uyo anonetsa kufamba makumbo akazumba anofamba nemotena handikwanisi kuvatakura handina munhu asi ava makaudza iri kuna n'anga vari kutora nemameseji takavaudza chione mameseji acho yani vaite kuvana uyu You save a message, that's all. zvinotovanikamo iriko but inochidzana nezvimwe zvimeita aimanzisa inochidzana inofambidzana nehiv ishoma neishoma but inoona wanikwa yoga yose asi zvine ukama kuti hazvamupa pane chimwe zvavazodedzana kuti uyatigarika hazvinei nekuroiwa zvinowazodedzana zvine kwavarudei ndiani uyu mwana wangu ndoamai vaisunda vacho ndowandezina chavana kutsarudu yekati wekunewo ndiyo ndatumanisi mabhesi vari bude odiyeni zvekuti mabhesi haisisi kuzvinzi hapana ndiyo iri kutaura kuti tiende yakabvira kumashure nyaya hatinzoi kumashure kwacho Toda kunzwa pane mabhezi. kumabhezi kunyange mwana wangu iye wanda ndichida kuya naye ndiye aitoziva kuti mama musi wakati ari kuenda nasekuru kumabhezi asi ndandichida kuratidza kuti yakabvira kumashure conversation iyoyo ichitaura kuti takaenda kumakombe zvanzi uyai newitness zvaire zvemuromo zvaire vhebha hande mundiperekedze inini saka ushu zvinotibatsirawo zvakuti makafamba sei saka zvinonzirwa vanhu vanoda kuti mutaura chinzi taura chinzii ati kuti ndevere ndonzwa vanhu vataurisi tinoda kuti mataure basi kuandisamfonera before I think it was Thursday taurisi wathi usaya isifeni wathi uya Friday then Friday wathi uyaphumula sezothwa uye kozimba ukuthi update angazi ukuthi usarumo obani bani kozoba nendaba yesifo nenyaya yokurwa yorwere atambira kushi kuti tete muchiita nawo kuharare maenda nawo kupi maiti makavati muri kuenda kupi navo tiende nawo iwo vasekuritas waizviziva ndivo vatisiuye musi wan'anga handikuti ava makavaudza here kuti muri kuenda kun'anga ndavaudza
wakati kwa hizo randri pins nasika kana mavamchwira mupinda kama zima kwa kusha pinda asaba kusha ungena phakathi wana sidingo futhi singene phakathi ngoba i-securitas ngeke thawuze qala sahamba manje kodwa i-securitas ngeke khona lesimo so kanje nathi fonela ubani umntanakhe wazomthatha le uthi uyamphusha ukumshaya wayone bhedi ayinayo awuno kana wakati maiti mudautra bhedi unozvameza nditoti uda kutori navo indaba yetisayilinsa la eChefu ema-ofisini yakaita ngesilinde ukuthi sihambe ayikayenzi makayibiza seyakaita ini besimele ama-fingerprints angati ubii inyanga lapha kuyo umdala mhlawumbisa kuyibeka kahle inyanga akakuti arapa kutanga makana bezi zvikazishini ngani inyanga yathi sibuye no-YouTube uye muno wamtapelisa isikwambe kanjani kufanele avela alungisa tshintshe lezinto saba abantu zikathethelakudzingayo akuda kuisa kunanga akungekwa mabari ilo Unipanga ndaenda nisitsaka sikuwanza esanirwayo amasisa wayakarwa bhandi inorwa bhandi asahisi kupora vamwe avaikapora kunzi nasara mukati ndio saizi nasekuritas shuya nyama yako chifuira kuchinzwanana nyama muchibetserwa kunzwa zvemuzinza renyu hanini zvimudzi ndoziro renyu rotowanika ndoziziva semafambiro ayakaita zvekunyepa zvavakuda kuita izvo zvinozvo zvinongoribatsira tinoka mawepa ndakazvitaura tiri patasvo akanditi tiri kuda kunotora bhedhi ndimi munhu ungagone unondihwitinisira of course ndini ndinokwanisa kufamba kurufu kwanga akutaura kwakanga kwashaika tezvara ini ndaenda sakati kuploti tinotaura zverufu havana kutaura zvekuti vari kuda kuenda kwaRarare inini ndatosumuka ndaakuenda kukwarisa pekurufu ndopaakafona hanzvadzi yangu ndiri kumba kwako manga mauya ndozvandakafunga kuti tiende kurufu zvikanzi aiwa ndikuda kuti muende neni kwaRarare munondiperekedza kunowitinesa bhedhi ndikati mai ndikuenda kurufu zvikanzi munodzoka rini ndikati kurufu kungabvunzwe ndisati ndakusvika tisati ariga munhu tikaviga tikapedza ndinodzoka ndopandakadzoka chitatu ndobva Friday ndaenda kunoudzani kuti vakuri kwazvino kuti ndakafamba takanoviga tezvaro ndobva zvanzi saka imimi mungaite free rini ndikati zvakwamuri imimi ndobva vakauya manje ndobva taenda tasvika havana kundiudza kuti tiri kuenda pa ndakabvunza tiri pasi yedia kwatiri kuenda kunodiwa chii ndobva akhuluma nemwana wake ndobva zvanzi kunodiwa nemwana wacho kunodiwa muromo wako chete inaitoti kungohwitinisawo zvandinonzwa vamwe vanhu vanoita kumabhedhi inini ndini ndakatofunga kuti vanoda birth certificate rangu ndandine chitupa ndogara ndinacho ndikati pamwe vanoda birth kuti vaone kuti mabhedhi edu ndobva zvanzi kunodiwa muromo wako chete zvikanzi nababa vacho tiri kunotora munhu tiri kuenda kuMelbourne ndikati asi imi manzvadzi kuenda kuMelbourne tambosvika kuHarare kunze kwoti tiri kuenda kumakombe what's the point mari yacho unayo here
yekumboenda kumakombe zvikanzi munhu wati unotora ane mota ndiye ari kunotibatsira nezvibheki. Ndobva ndavhuma, ndobva taenda. Tiri murodhi ndopa akabvunza kuti ndoda kuenda kwakati, iye akaita kunge asiri kuziva kunge akangokuenda. Ndobva tasvika paipa iye ndokunopinda mukati. Mwana wacho kungosvika ipapo akabva atochinja kuita gandanga. Inini nehanzvadzi yangu kuti ndimutore ndimuise paploti pangu. Hanzvadzi yangu akadzingwa kwazvimba uko nenyaya yemhosva dzaaipa, asi haungarase mwana wamai vako kuti anga ari kujeri. Akatondikumbira, hanzvadziona nedziso riri kundirwadza, handichakwanisa kuramba ndichiita carpentry, ndiri kupundika, saka zvaakundiomera. Ndakumbira zvangu kuti ndiuye paploti ndigare. Iye zvaakupinduka akuti hanzi ndini ndakamutora. Maploti haasi ane 05 years kare. Kubva kumashure kwese kuti ndiye ploti yangu. Ndaandichimaneja. Hazvireve kuti ndinazvo. Inini ndiri chirikadzi. Iye ndiye hanzvadzi yangu, ndiye munhu mukuru. Anenge achitofanira kundichengeta vandakazombomurakidza kuti iwewe sei unouya uchingoteera inini zvishoma zvandiri kuvavarira kukudza vana vangu iwe unosviteera. Sei? Haazvione zvese izvozvo. Saka ndamutora ndamuisa pamba tigere zvakanaka. Mwana wake uyu anga ari kujeri 12 years nezera rake irori. Abuda haana bheta, haana chaainacho. Indiri kuti tiri kugadzisira mwana nekuenda kujeri kwaakaita anodzoka atoya iri mhando yokuya kuzotiparadzanisa. Saka nyaya iyoyo yekwatasu iyoyo kwavanzwa ndichiti ndakaenda kumapurisa, vakanditora akandibvutira foni akaiisa muhomwe. Hakuna zvemafoni, hakuna chii. Toda kuti nhasi ubve pano wachituna. Ko ndaparei? Ndokubva pandakazofonerwa nemwana wangu. Iye mukomana anga achida kuuya, akafona vakandirambidza kana kudaira imwe foni yandandinayo iri mubeki. Iye akaisa muhomwe achindidzvinya zvokuti kutota hondo chaipo. Saka inini zvokuti ndamudzinga paploti inyaya yamukanhasi. Tanga tigere zvakanaka. Ndakatosarenda zvese zvokuita maprojects angu inini. Ndikati at least ari pari kurima iye. Ndaichengeta nguruve inini paploti papo, zvese ndakasiya. Ndikati iye nhasi vakundiparikira vakuti hanzvii ini ndiri kumuroya nenyaya yemwana wake uyu. Ndisingamuzive, handitozivi kuti nedzaakapara dzacho dzakamuendesa kujeri. Vari kufurirana zvisa nebasa rese. Ndiri kutofunga kuti sometimes kuti amen zviri kuitika. Of course uroyi ndakamuudza kuti uroyi handirambe. Ndogona kupiwa chifambo chandisingazivi. Ndinogona kunge ndichimuka ndisingazvizivi. Chamazobata chamunoita kuti mundipambe muuye. Zvana ndichitaura kuti kukoti ndakaenda ndikanomangara kuMebhorini. Kukoti kuMebhorini kune nhingirikini, kune kesi yekidnapping yekuswera vakandiita hostage for the time iyoyo yavakanga vakandibata vasingandibvumidze kutaura pafoni. Netabva ikoko ndikauya ndikatora sisi vavo vari kuchitumbisa, ndikauya navo kuploti. Vakauya vakanzi zvii zvakunetsa nemwana wamai vako. Vakatadza kudaira pameso pasisi. Of course vaida kubatsirwa nachief. Zvavakanga vanzwa vaenda kuHarare. Wai vasina kuuya kuzoti chief ndibatsirei, ndine nyaya dzakadai dzandanzwa nehanzvadzi yangu, pane kunditora ndiri musaga kuenda neni kuMebhorini. Ndo nyaya iripo iyoyo yekuti vakada kuratidza masimba mukuru pakuberekwa, asi kana kuri kundiitisa zvese zvese handibvumi. So rakanaka kamama, rakanaka mbuya Dara. Dara ukaunzi uyai kudara musove makatitsamwira ndonogadzirisa. Nyaya yamakutaura iye zvino, imi muchitaura muri kutivhura njere. Handiti makwa chatakaramba kuti paite makunakuna inhau yekuti munhu anoti chitobva chete pamba pangu iye zvino kwakunaya. Ndopatakati hanzvadzi yenyu chaiyo. Handiti makaona nyaya hanzvadzi yenyu chaiyo here zvikanzi muchedza. Ndikati munoda kubatsirwa pamusoro pazvo mambo wangu. Achiuya paakakumbira ndakanga ndakarima chibage kuploti. Ndiye akatosvikokohwa chibage icho hachina kana kuyamba mangu kuzobika. Ndikamupa
kana ichochi chiriko nanhasi handichidei, ndotori nacho chibage changu chari chekudya chandakarima muno. Kana zvikwambo zvinondirimisa handizivi zvaawo nanhasi, asi ndakagara ndichishandisa simba rangu. Wena ibizo labuda ibizo simba racho sport. Saka ndinoenda wanodzidzira kutojere tinotozviona ivo kuti akasungwa inokwamai Kana ivo baba vake ava kuti vatadze kuenda kumukoma wavo wandakanga ndichinopa ripoti yekurufu inyaya yemhosva dzakasiya para kumusha, but haungaraseka mama yavo 5 years dzakagara idzi zvakanaka uye asipo wanga wasungwa South Africa 12 years wakaitei armed robbery ndo yanga uda kuita pandiri. Nhasi tiri munena ndambopinda muno atizivane navo. Sari nayo izvo mugere pamba pemunhu maururwisa handi chete kusimba vadima mashandisa ederiya makashandisa tine mafambiro atakaenda pane zvatakamba kuti tinoti dyo zvikudi zvikunetsa tachikumbira kuti mutibatsire kuti titsvage mashoko akareruka toifamba sei nehama dzedu tisvike patinogona kuongorora. Hari muri kuona mudhara imi mati muri kunzwa heps ndiyo heps hairo iwe munhu vanzi heps yakaitwa ngedoro iye kuti imi munayo imutinayo havanayo ndobva vaenda vakanorapwa varapwa vamwe vaendobva vapona ivo ndobva vasara nayo handini makwavo. Saka pavakaenda vachitsvaga rubatsiro kuti inorapwa kuchiboi kana ini ndinoirapa mozouya totaura basa handiti ibatsirai inorapwa kuchipatara inorapwa kuchivanhu handiti makwavo. Saka isusu chatakakudedzerai kuno mai vanenge vasvika vanotsanangura nyaya yavo toona kuti kana madai hama hadzigoni kurarama munyika medu nenzira yakashata yakadai ukaona umwe akuti ipapano pane chunhu chiri wrong chiri pakati pevanhu chinoda kugadziriswa kuti hama nehama sekumbogara kwamakaita ikoko mugarisane zvakanaka handiti makwava. Ndo nyaya chete yamunodedzerwa kudare namama kuyananisa vanhu ende ava zvakatoitawo zvavo kana angava munhu aungatodziva zvinhu azvatakuda tokumbira kuna mai ndechekuti kuri kunaya vane zvimwewo zvavamava panotisi ekuti kuti mukakohwa muchiwana wekudi calculate 3 months 90 days todziva mutemo. Saka mukapa notisi iyoyo akapedza kudizva ipapa vane vatotaga kupinda mwana wavo akura asiri mwana vanotaga kuti voita sei pamwe mwoyo wedu unenge uchivevenuka kana kuti amene but ndochikumbiro chatinacho kuti munhu haagoni kungoza kuti chinobva pane izvezvi anenge asina munozonyara futi makudei tinonzi une hama yenyu rusvikuda pakati mwoyo wekuupereko uya unozokubatai futi. Saka chikumbiro vakakanganisa zvingambobvira vanhu vava vaifanira kunge vakauya nenyaya zvakanaka nyaya yakatsvagwa kuti n'anga yavo iri kuti kudii ende vanhu kava muchina n'anga haitiwani n'anga dzinoita nhaka zikataura zvakafanana kana pakata mbiri zvinenge zviri nani saka ukamunzwa nekanga wani ukatokwira bp chinoita n'anga kana muprofita zvekutaura kuti ndaona gomba ndaona chichi aiwa hando zvavo kuti ndaona gomba zvokuti vakasashandwa vakasimba mwari kutoenda pasi muprofita anozviti but ihipsike denda chituma chino yekuti aronaka ndonorombe pfungwa yedu akuya vanhu vedu
chikumbiro chenyu ndekuchedzwa kana neni ndosaka ndandakazvipira kuti ndimubatsire hanzvadzi yangu, asi zviri kuita mwana wake izvi ndikafuma akandikanganisa zvinozoita sei? Muri kumuona kana ipapa matauriro aita kwandiri havasi kuzviona, ivo havana kana kukumbira kuti takakanganisa. Mavatete wenyu tauri isisi vari kuti pamamuri moga uye asi pamaiwezvino uyu paakadzoka urutapwa ndobva kuya vanhu ndekuti muvakani akutounza bope kana kupopotita kana kusakadzikana but dai muchizvita muromba kwenyu kuneta ani munhu muromba pake ko kana aine zvinhu zvinoroya akazvigara pamba pazvo zvinobva kaipapo zvosara hazvo zviri pamba ndimakanogara pane zvinhu izvo zvokuneta saka munobva munoziya hazviripo. Ini chibage chavo handisi kuchida kunako kuti hlala lapha endaweni yakhe ngehlala lapha endaweni yakhe kodwa kunento owazenzayo engu-antwethu from kubaba to ebantwaneni. So lapha siyasuka sikuthi mhlawumbe vele siyahlala noma siyalela ukuthi sisipopoteke lapha, kunento okufanele azilungise azikhiphe ukwenzela ukuthi nathi sikhululeke ngoba bekuyowazenzayo lo u-anti lo zizwe akaita zvinogadzisa ezikhulunywa yinyanga ukuthi wazenza zvakataurwa nenyanga izvo zvikuti kugadziswa siyalele endaweni yakhe lapha ya inkinga yokuthi uyalo ukuthi siye lapha ulungise lento lezi kuphume kithi kuphume nakubaba. ndingazvitauri zvacho zvakaudzwa n'anga yakati chinje sisi vakabvunza havana kutaura kuti zvii zvamakaudzwa zvii yakati chii nasi chifada kuzvisiva inyanga lapho masamba siyodinga impilo ukuthi kanti waimpilo yethi kanje kwenzakala kanje. Inyanga yathi uJudith Zwange ubani umtshana wasekhuluma ukuthi mina wami wakataura kuti ninge ndiyani vamati ndisisi wami yathi ndisisi wami wathi kufanele ubuye naye la ukuthi ukwazi ukulungisa lento efebileni ukuthi ikhululeke. Kunento wazenzayo namagama kunento eziningi inyanga yazikhulumayo ngayo kune zvakaitwa nevamwe zvoda kuti kuvakadzisi kuti avaponi ukuthi uyapona nokuthi umdala kuphela the whole family yakhe from uwe to ngithi kuyakuthibani utoti kugara kujeriwa ukaita kuti chinhu chezvo nozothi ugara pamusoro ichi tinotenderedzwa nevanhu vanoziva zvinhu zvavo zvavakabata avo zvinhu zvake zvaakabata. Hanzvadzi yangu ari kuzviziva asi kuda kutaurira vana vake chokwadi. Akapinda mujeri kangani kakawanda baba vacho kakawanda achitangisisa akanga ari mupurisa kuchorocho akapiwa mari. Takatanga tichinzwa kuti imombe ndandichiri mwana mudiki imombe dzakanga dzanzi ndine upfumi hwangu kwaita madhisensi ndingazoparadzirwa upfumi hwangu ndobva wawiswa kumapurisa. Iye kwakutora mari yeyo ndobva aba zvozoferefetwa zvoonekwa. Mudhara akaita mhiko sisi vakamuudza kuti iwewe zvandakaenda niwe kumaprofita wakazoitei kuti ugadzirise nyaya dzavo. Hapana zvaakaita zvakanzi kana usina kudzosa mari yangu yawakaba nemhuri yako yese makaberekwa nebhandi rachona iroro amai akabvatora mari yakanororesa amai vevava. Saka munhu akavaitira mhiko havasi kuda kugadzirisa izvozvo agarisa asingaende kujeri yekidnapping iriko kukoti. Pamusoro ipamo idzi nyaya dzavari kutaura inyaya dzavanongotaura musingazvizivi. Hakuna kana munhu mari yakatorwa kupolisi. Handina kana kutora mari yemunhu
inyaya dzavanongotaura vasingazivi vaitwa sisi kuchitumbidza vakaenda kumapurisa ivo vari kuharare ava vari muno. Ndinoshamisika kuti ivo vanotaura nyaya yandakamira naye mukoti nemumwe mupurisa pachenji pahandover and change zvikaonekwa kunzi mari yaiva yakabviswa shomanana kwete kuti ingaroore mukadzi neuyu mupurisa guru wangu ikasungisa inini nokuti ina handina kuivaaivasungepa kwete kuti akaiswa munyiko haana kutombouya akangouya zotora mari yako mari yakapiwa $6 yakashoka $1,025 akatorwa $6 nechamari yavo. Saka pakuita handover semazuva ese taita handover chingoita chingodaro ina handina kuziva kuti guru vangu vatora chii $6. Saka pakazouya kuzokorekta munhu mari yacho mangwana after 3 days ndo patakaoneka kuti pane $6 isi iyi takasaina uku kuti mari yakakwana semazuva chete ndo nyaya yaiti ivo vanenge vakutaurawo zvavo zvisiri zvangosiyana chero kuti munozo zvikwene zvakasekurizwa vati vanhu vari munhu anga achengetesa papolisi mbusimunyika havana kutaurawo zvouwana ichokwadi hatiri kuti isusu imudari kubatsira ipapo pamusha womunhu pakunzi imba musi wahwani pasina muti kumbira mazuva ndi makumbirei kumbirai kuti hatati ndikumbirawo ndo mazuva anotitsvaka ndinozodii avanakumbira atete ndinokumbira mazuva kuti vanotsvaga ndiko zvinhu zviri mazva ndosiyana namushabeni zvirimwa zvenyu magara mamuchazvikohwa kana ndakambokupai zvandakarima musipo mukasvika mukadya imimi napano pandaizotorera izvomarima zvirimwa zvenyu munouya muchikohwa asi magariro acho ndichagara sei kusvika 3 months dzapera neunhu hwavari kuita ihwo kuti haana kuda kukumbira ruregerero patakagara semhuri ndozongoona samoni rakuuya tinenge takagara sei ndinotadza kuenda kumusha kwangu kune zvinhu zvangu zviriko kune zvipfuyo ari kushandisa mombe ari kushandisa gedha handina basa nazvo asi pamusha ndinofanirwa kupota ndichisvika nesituation yapo ndofanirwa kuramba ndichiona ndinopasvika sei neunhu hwavanoita ukasvika mwana wake uyo haataure neni waanotaura naye kana nemwana wangu saka tinogara sei 3 months idzodzo ndinoita musungwa nenyaya yemusha wangu ende pamusoro pazvausi musha wangu musha iwoyo ndewe mwana wangu vana vangu nezvavakaita izvo zvavachatovani pamusha pavo ini pangu ndekuno kwandakasiyirwa nemurume wangu ipo paye zita riri pasi rangu nyoka huru haizvirumama kwakukumbira mwana wenyuka sekuru ndisekuru wake chakatadzikwa ivo baba avo kana vaona kuti zvechokwadi kuuya kwaita mwana wavo ndokwakutadzisa kuti zvinge zvichifamba zvakanaka pamba penyu handiti vanofanira kutsiurana vari vaviri apa panhu hapana kumira zvakanaka. Nyaya iripo ndeyekuti kwakunaya chikumbiro ndechekuvakumbirirawo tivabatsirawo ipapo. Saka makanzwa takati nyaya iyi yakadai kai kana muchiti manzi mubve musi wa1 zvakakosha kuti muve kudaro natete tikurukure navo handimati hanzvadzi yenyu tikataurawo navo tichinzwa kuti mhosva dzachona dzakamira sei. Matsananguriro amuri kutoita anototiratidza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka zvachose but ihanzvadzi yenyu zvavakandirakidza ipapa handipagoni pamuri kundikumbira ipapo handipagoni nezvavari kutorakidza futi muno mwana wake ende hamutsiure
anomurega akadaro. Dai aida kuti tigadzirise ainge akadzokera kuna sisi kana kuenda kuna mukoma vari kumusha, anga akavaka pamusha pomusha wevabereki kwazvino. Asi munhu angandite bhedheni kwandiri, ndiri mwana mudiki. Kana asina mhosva dzake dzaanoramba idzo dzingadzokere kusha kwamai vake. ndiona kumana ane point ari kutaura. Unenge wataura kuti correct me ndiri pamunonisvika kuti vatiti pane zvavakaita munhu kusanganisa pana baba wako zvamakawana kuna Tasva ndozvaita kuti madhonzi nechitsotsi zvaita madhonzi nechitsotsi here kuti vasvike vabuka kuna Tasva sahamba manje kusekurita kwenye zvoda vachitaura nofuti vano zoenda behavior yamakaita ukasvikapo ungaita taura nepasi vanhu kuti mana mine mozona saka nanga kuti muende makangotira inoda kuenda bauzi nanga dzinoita dzinokwazisa vari kuti mugare pamba pangu nepanduka kwamaita havachafari mazingari asi mune chibage chenyu vandomaevangu muvanapo muzvinzwa here mai kutaura namama kanguva ndiri kukanzwa ndandichiti tinogara zvedu tichienda kukoti topedza nyaya dzedu. Ndakaita eviction order kucivil court ndakavaudza kuti ndichaenda kwachifi ndinoziva kuti vanofanirwa kuti vatiyananise. Ndakatomudza pandakauya nasisi iye handizivi anoda zvokupamba. Ndichaenda kwachifi ndapedza zvandiri kuita izvi tinoenda kwachifi because vakaita assault nekidnapping nehostage idzodzo dziriko tinoenda musi wa9 kukoti vakatombopinda vari on bail. Saka tikapedza izvozvo tichauya tocheneswa sevanhu pachivanhu. Handirambe tiri ikoko kwaTasva ndakavaudza kuti ngatibvei pano tiende ndisina kudzokera kumba kwangu tiende kune imwe kumwe kana kumaprofita chero kumwe. Vakaramba vachikufosa kundimbunyikidza kuti pindai chete umwe. Manga makambokuuya koma handivanzirei nekugara kwese kwatakaita ndichivabatsira. Paakarwara ipapo ndakamubvisa kuchinhoini nemari yangu. Uya kuno ndakanzwa kuti epsinorapwa nechivanhu. Akauya akagara akarapwa. Vakatiza nemukadzi wake vasati vapedza kurapwa mheno hanzi mukadzi wangu arwara. Izvo zviri kwavari handikavamanikidza. Saka zvese izvozvo ndaizviita nekuti ndiye ndichida kuvhara zvikwambo zvangu. Ngavaende vanotsvaga kumwe tichigadzirisa nyaya dzedu tiri kumwe ini ndiri safe. Izvozvi zvakatondiita izvozvi zvokutondimhangarira kuya kuno futi usiku hwanhasi kutadza kurara. Madhameji handiri kuwana iwayo. muchifunga kuti ndakuenda kuti kudare kwamama. Ini ndakavaudza kuti tichaenda tonogadziriswa pachivanhu. Tachikukumbirawo zvedu kuti hakuna chisingagadzirisike chichipera. Ndiri kugadzirisa hongu. Handitika makotsi mutemo unenge uchishanda. Munhu ane mhosva yakatibatwa nemhosva dzake kuno isusu hatina kuya kuzotongai kuzokupomerai mhosva yekuti makapara mhosva yakati. Takangoti chiregei titauriwo navo tikukumbirei
imi muchikumbirawo kuti tachikumbira kuti madai mambotiregawo mvura yechidii yamboperawo kunaya tichikohwawo zvimbeu zvedu patinokohwa tobva tadii tainda timapawa ndo nyaya hombe yatakanga takudedzerai kuno nhasi. Ndinone zvavari kuita izvezvi hondo yachona iyi vakaenda vakanoronga imwe futi ine handione kuti 3 months tozo ndinosvika zvitiri zvakandinakira. Ndopataifunga kuti ivo vanhu vauya kwamambo vagarwa navo pasi mataura nhunha dzenyu pameso pamambo kuti aiwa zvimwe zvese zvingataurwe panapa hazvisiri izvo mukati menyaya dzedu. Nditimapawa nyaya yedu yakamira yakati tiri kunotarisa panhau yebirth certificate handiti imo muno chaimo auya egauwe pasina bese handiti anoenda kunotora birth certificate handiti kusocial welfare tamunyorera tsamba pano toponera registrar kuti batsirai mwana mumupe birth certificate nezvikodzero zvinoti handiti mapawa vanhu vanenge vauya vasvika kubatsira sekuya kwavakanoita vachinogara pamusha penyu makaona kuti hanzvadzi yangu noda kudii ibatsira. Hakuna munhu anoramba hanzvadzi hama yake kuti kwanzi hama yangu yazoita zvakashata kana kuti zvakazodii but kana zvazoshata manje wakuda kuitira neni mari izvozvi zvokuti vakutoda kundiuraya akanditi ndiri kubva ndiri chitunhau patasvi kwacho kumwe kungotaura tesisingade kutaura kwakadaro tisingade kutaurana kwakadaro because tikati munhu pamba pake takuita kunge iforce kuti tigare pamba pemunhu inenge yaaforce. Isusu hatisati taita force tiri kutokumbira zviri kwamuri hama dzenyu zvamuri kuita kuhama yenyu ndo zvatinotaura nehama yanyu yenyu but mutemo manje handiti zvamamati mukushandisa maeviction orders nechichi maybe eviction order iyoyo ndo inobvumirana nezvamuri kudii nezvamuri kutaura pamutemo chaiwo chaiwo munhu haangonzibva panapa handiti mapawa zvisina kuti chii takonzera kudaro but zvamuri kutsanangura manje zvinobatika kuti zvinhu izvozvo kana vari kuzviita kana kuti mukomana uyo muchimutya kusvika paextent yekudaroka isusu patinomwa doro matinenge tiri mukati hatirase doro nokuti rawira nhunzi tinobvisa nhunzi tosara tichimwa doro. Imi zvamakanga makagara zvakanaka nehanzvadzi yenyu chamungadai muri kutaura pano ndechekuti hanzvadzi mukomana wako handimude pamba pangu handiti mapawa mukomana wako handimude pamba pangu nokuda kwokuti pandiri kufunga ini kuti kutadzirana kwako zvauya pamusaka pemukomana wako handiti iyoyo nyaya iyoyo ndo nyaya tange taakudii taakutaura tichionesana pano. Naiwe shamwari unozogona here kugara navatete pamba pako ukunzwa zvavari kutaura handiti mapawa hakuna munhu anonohupukudza doroko kuti kwanzira wira nhunzi hakuna zvinhu zvakadaro. Saka chivanhu ndo zvatinenge tiri kutaura tichikumbirira veukama nokuti panodai imimi mbarwa dzenyu paripo panodai iye zvekare pamuri paripo handiti mapawa ukama chinhu chakakosha zvisingakomboiti. Saka taimukupirira kuti imi mukaona zvaipa pano padhuze apa ndakanzwa munogara padhuze pamiro pape pasera munongouya panapa kuti mambo maona nyaya iyi yataitaura paya zvinhu zvizvi zvakumira zvakadai zvakadai handiti mapawa isusu tinawo mameseji okuti zvikonzi zvedu isusu zvisiri zviye zvekuti tinenge tichaita zvekuti kwanzi uyai makazodai makazodini handiti makauya kudaro handiti mukatadza kukumbira kuti munhu akuregererei dare rikapindira rikakubatsirai nhasi maakudzokorora kuita zvinhu zvakadai ibvai pamba pemunhu handiti mapawa mutombo ukabuda mukoti izvozvi tingata kutovapa notisi yekuti within 7 days munofanirwa kunge madii mabva pamba ipapo nokuda kwokuti hamungati takukumbirirai uregerero kuna vatete imi maakudzokorora kuti kuramba muchiita zvinhu zvamakatadzirana navo ivo zvavanga vachiziva kuti vane nyaya dziri kumakodzika vangadai vakaudza dare kunoku kuti tine nyaya dzinotori mberi uko handiti. Saka manzotati aiwaka isusu nyaya yedu yatinoda kutauraka hainei nechekukanganisa matarani ari mberi handiti eviction haikanganiswi nezvo
kidnapping chichi zvese zvavakakuitai hazvikanganiswe nani nesu handiti zviri kunzvimbo yazvona, but nyaya tiinayo ndeyekuti zvino zvakuru kunaya handiti mapawana mamadiko anzwira tsitsi ipapo ndo zvatakakudetserai kuti kuramba takamaintaina ukama hwani hwenyu, nokuti nyange mukatadzirana zvinengei kutsamwa kunovepo, pati hama panoda hama pasiyei pakadaro kuti kana tichizoda hama ndasiya apa munozouya, but pari zvino nekuda kwechikodzero ichi nechichi handisi kufara. Handiti mapasi okutsanangura kwamaita kuti ndakagara zvakanaka nanhonzi yangu 5 years tinotedzokuka upenyu, handiti vakaita zvingani zviripo zvinotadzwa nemunhu hazvishaikwe pa5 years, handiti but zvimwe mune muchingosefa kuti mazoona kudzinga kwazvo kuti paita umwe munhu, handiti maona mani kwete kuti ndazviona kudzika kwazvo kuti paita mumwe munhu aripo kudai mwana wake haamutsiure achitotaura izvozvi zvaari kutaura achiita hasha izvozvizvo haagone kumutsiura. Ini handisi kuramba kuti ndichenesane nehanzvadzi yangu, namangwana ndichauya, ndakanga ndagara ndamuudza, but ndiri kufambisa nyaya semaitikiro ayakaita yekidnapping yakaitwa kumaupre, tofanirwa kunoishandira ikoko. Kunoku kwandiri kwava evicted, ndakauya kuno kukoti yekunoku musi wa31 tanga tiri iko kukoti. Saka zvavo zvavari kuita zvokuti uko kucriminal vakaudzwa kunzi musawane don't associate nemuparirwi nemi, asi vapamha futi. Chasara kuya kungonditi kunoku nzwai mama uko kwapakaisa maripotsi enyu tiri kuwirirana kuti maifanirwa kudaro, handiti kuno chatakudedzerana idzo nyaya dzamuri kutotaura dzotiri kudzinzwira muno mudaro, handitika hatitodzidzwira mai muno mudaro. Saka isusu chataa tichikumbira ndechekuti imimi iye zvino ndimi muridzi wejira, kurifuga kana kurwarira hanzvadzi iyo nemwanawo ihama dzenyu, ndimi maakutitaurira kana kuti muchambonofunga nenhau yechi yehanzvadzi yenyu mozopindura daro kuti zvandakataura zvezvi zvechokwadi, handisi kuchanda kuti vanhu vagare pai pakuroti pano. Mazvinzwa muranga takuwapa nguva hatiti vachiriko zvavo kumba, imi muri kokumba mouya mozopindura dare muchiti ndafunga zvakanaka hanzvadzi ngati tichienda kumatare kwatiri kuenda takamirira eviction kana kuzono withdraw zvese zvemaeviction zvinenge zvaakunani kwamuri, but isusu hatitongeri izvozvo. Chedu kukumbirira varume ava kuti zvakuru kunaya vatete, imi muri mumba hanzvadzi ichiniwa iri painenge iri munonzwa sei? Handiti vapawana hatidi kumutsa mhepo dzemumusha, nokuti munhu nyange akave muipi hama yako ukazoitadzira iwe adzava zvinhu zvingatoonekwa nenyika kunzi mavaona ndozvinoita upenyu penyu pamunenge maita imimi kuti vanditsamwisa vanhu ndopanobatirira vanhu votarisa ipapo kuti mavaona, asi imi muchitadzirwa. Saka ava nhinge vatendaya ngavarege kubatana vachiita zvinhu zvakashata mumusha kana kuti munzvimbo, handiti mapawana munhu ndionofanira kuziva kwawakabva. Yangu ndikukumbira kana muripo pakubatsira, inini ndikukumbira kuti ndati chibage chake chiri mumunda hakuna kwandandichazombochitora kana muguri wekugocha chaiwo, kana inini ngavandisunungurewo nezvavakandiita, adzokere kumusha kune mukoma mukuru kana kuenda kuna hanzvadzi hombe. Ini pandakaitawo 5 years dzakakwana. Muri kuzvinzwa here baba? Ndiri kuzvinzwa hanzvadzi yenyu
tambotraya kutsvagirai kuti mungadii vari kuratidza kuti ipapo kwete havachada nezvenyu pamusha pavo. Saka isusu sevanhu vari kutaurirana zvemaevhikisheni nekudini tinokudzorerai kumaevhikisheni yenyu iwayo. Kwedu kuchivanhu kuno mutemo iwoyo hakudii zvawo, hatina wekuti tinodzinga munhu pamusha tiri mukati memvura ichinaya makuna kuchivanhu, but hakusi kureva tichireverera munhu kuti ngaaite chinhu chakaitwa nekuda kwokuti adzingwe pamusha. Handiti mapoa isu tatora nyaya yenyu tikatarisa kuti senyaya yatanga kuuya kuno nhasi, saka tataura nezvayo. Dai kwanga kuri kwokuti ndiye kudzokorora kwokuti vanhu ava vakangouya mudare redu tikavatsiura vakabuda muno vatsurwa, vakudzokorora kuti ndo vanoshanda dare rechivanhu kuti ibhari pamusha pemunhu. Handiti mapanzo amai ihanzvadzi yenyu chikuramba chidzokoroora, ihanzvadzi yenyu kurasa unhu kunowanikwa. Chatafarira ndechekuti hakusi kurasa unhu zvokuti kwatangira apa nhasi kwamuri makatombokuona kwazvakaitika, mukatotaura kuti ndakati handingarasi hama yangu. Saka nhasi atadzira imimi sekutadzira kwaakamboita vaya toona kuti imimi manje moti imi ndimusingade kutadzirwa. Handiti mapoa ndozvazvine zvakutaura. Hakusi kuti handidi kutadzirwa, handisi kuchengetedza upenyu hwangu nekuti uyu akandithreatena akandipa threatening. Ipapo hapo vachidai mamuri kuchitaurira kuti hanzvadzi yenyu yakandipa ningi, vanenge vachiudzana sekusasiyana kwavari kuita ipapa. Munomboziva here tete kuti munhu ukafunga kuti munhu uyu ndiye ari kundi baba nababa vari kuchengetwa nemwana, toda kuvaonesa chete kuti vazive kuti chinotarisa munhu rugaro chii. Chinotarisa vanhu kugarisana chii, vari kutozviziva ipapo.